ndakashayikana ndimai vavadzimai vangu. Takafonera navo nezuro makuseni tinakwira kuenda kuzoona vadzimai vangu. Saka vakatoti vavo mutaundi kuma99. Saka kuma2 tazonzwa neaccident. Vakabva ndafonera vadzimai ndichivabvunza kuti mukomana asvika kunopinda vakaridza mukurana mutaundi achida kuenda. Vaibva vati titori kuhospital kombi yandaina mama ndiri kunzi yaita accident pabridge. Masira takazoita takuzotsvaka kuno kutaxi takazovawana kuma8 vanenge nanga ari munhu angari munhu anga asingatauri tauri munhu anga kungonyara achingosvitira zvinhu zvake chimuitaaso munhu anga asingagari muno angachigara kusouth africa. Saka kuti ubva kusouth africa munhu akanga auya kuzoona mwana wavo vadzimai vangu kuzonga kuti atikana. Saka tokusangana netsaona